Azobhaizwa nemadinga anofamba achiti aiwa ini ndiri mwana waiti ndiri mwana waiti iwe isu ana passion tanatuwa batisi vanhu kuti ungazofamba uchinyeterwa nobhirikisonzi havabatwi wana waidi hakuna munhu asingabatwa wana waidi ndiwangu Shoni Mnangagwa, Collins Mnangagwa naJunior Idi Junior ndo wana wa Mnangagwa nevamwewo but watinoziva face yenyika kuwana ndiwo vanhu kutaura 3 usazoda kubhiliviswa nevanhu kana kuti wadhiri chinzano ndiri mwana waidini masabatanidzire idi basi idi president vane moyo wakanaka is open to everyone every Zimbabwean tese tiri vana vaidi in one fact ndeyekuti Zimbabwe yese baba i1 baba weZimbabwe i1 baba weZimbabwe president Idi Mnangagwa ndo patinopinda sewana vamwe wese ausanyeberwewo chirwa mari uchinzi ndokuendesa kuna Mudhara toklisa nyaya dzenyu kuna Mudhara iwe mwana waMudhara ndiwa 3 wandakudza right now ndatenga building yangu ye $14 million kuno kuAmerica. Life yangu ikufamba. I was just in Zimbabwe recently. There were more developments are taking place in Zimbabwe. God bless President Idi. Vave nemakora akawanda vanoda kuanganganga zita rawo tichakungungungai ipapa pamberi papa. God bless you. The Ideal Seed signing out.